Kusangana zvakare kwatiri kuisa muchirongwa chino paJCTV Africa channel yenyu tichitaura na mukoma Taruvinga Manjokota vanozikamwa nezita rekuti Shuga Shuga. Nasi vanga vachitaura takabatana nechibanda media and vanga vachitaura kuti vakadzoka zvakare mugemu and vachitaura kuti vane album itsva ravaroda kuparura ravada kuzotipakurira saka regzai tivanzwe vachitaura kutapirirwa kuzipigwa chaiko chaiko anditika mukoma inazoda kujeka dzuka na kudai dai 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 okay right mukoma vanhu vari kuti mapera mukoma Shuga Shuga zvito ndinetsawo kuti vari kumbozviwana papi ende vari kuvafurira izvezvo kuti ndapera asi pambacho ndakazoti ai zvimwe maonero achisiyana siyana zvimwe miri wangu dzoku nongo zvangu ndaperawo miri Aya kupera panyaya dzemhadzi because mazuva ano kana kuti muchiri kuririsa kana chichi kuitika ngoma mangoma tiri kutopisa zvokuinda ipapa pati tori ne new release yatoda kuti tongo pakurira mafans saka tachangoti misa toda kuilonja ndichangodi kungobudisa njee zvataingoita tiri toseta lounge yedu and tato wane date redu 9 December ndo date rata wirirana ne utungamiriri we band kuti 9 December ndo paticha lounge album redu tichakoka waimbi wakawanda vakasiyana siyana danzo vesungura vetire dzichinari tichavakoka pa chitiko ichocho I album re number ngani? Ah, rechi 12. 12. Eh. Aronzi chi. Kudzoka kweshuga murudo murudo. Kudzoka kweshuga yakamheke yaenda kuvimdara. Yakanga yaende kunyika ya South Africa kwemakore anoita iwo 4. Saka ndiri koko ndaita mashows. Kwengo yakareba. Ndika vezvinengo yakareba ndisikaita mashow kuno kunenya kuti ndandisikuno. Saka Wana mairo sindopo wakatanga kutaura zina basi Wachito taura kuta Shuga Shuga acha imbi Shuga Shuga wakatopera Achambo muoni watu Saka pana mairo sipepe maito imba munu Taimba wanu kwete munu wanu Oh wanu Taimba wanu wakawanda wanutaura zina basa Wachindi wanu ndibatira mapiki ni mafoshoro Wachindi nye pera kuti hey Shuga Shuga wapera Ndaparara Hente andichina kana bendi Ndo wana mairosi wacho wanda imbeo Right, mataura nyeye ku South Africa kwa magara 4 years Ma mune ma album za maga mburitso ili mungu nyeye South Africa Ndaka abudisa ma album mawirindi nao shucho kwa di Ano mwenacho rinonzi nga wata ureje Ndaka rita 2021 Ndaka mwenacho randape zira ndaka rita 2022 Rinonzi pasipezu Ma album utori uchi wega wega but inyaya kuti Wanu havana kupanza kuri tambira kuri nyatso kurinzwa nendeva kuti ndopatanga uyu mukoma noya akatishungurudza kovendiri saka rakado vhiringidzwa nezvakawanda wanda plus mozoti mwana weku azipo halumi haicho kwadi kunewo kunyika kwedu kunoku waifanonga wakandipinzawo mukati memafanzi ukanozipo hau ndo zvakangoitika ipapo chete vana mairo zvakawana zvekutaura kuti zina basa ipapo nezvangu saka ndakabva ndazovaimba manje ndikati Zvomondi batira pikine foshoro yeye ndichiri mupenyu kondika zofa zvomondi batira nemapikine mafoshoro chararama muchiti handichari kubuda maida kuizani imomo right tiri panhau dzemhanzi idzodzo handitika mune ma songs akanetsa andoziva inini kusanganisira na Myros Juliana ana inoparira mari mabasa I think kubva 2007 kana singanganise zvangu kushika 2010 ndopa makagadzira ma hits esa akapisa ndezvipi zvamaka achieve burikidza nema albums yaya kana kuti nema hits yaya music chokwadi ndingati ndakakwanisawo kubatsirwawo pakuwana ma instruments panguva yacho ndakabatsirwa nambuya chitagu zvichienderana ne album iroro rana chamungarwire chi Myros ndikabatsirwawo zvakare na baba mupambiki vari kuchiredzi wakandibatsira zvakare nema instruments ndikabatsirwa na baba Philip Chiyangwa wakandibatsirawo nekuti ndiwanewo pekuti ndiwagirewo ka pekutiwo ndigarewo wakandipa stand kuStone Ridge zvichibvirawo pane maalbum andakaita
na baba Jeremiah Howe baba Lofombo wanova zivano zivaji zvaone kwa baba Jeremiah Howe wakandibatsira na nasi vari kundibatsira kubvawo ipapo kusvikawo parinasi zvakaoma ndiri ku South Africa ndina vamwe baba vakandibatsira zvakare vanoitwa vamudhau vakakubatsira ini vaindibatsira nekundiwanisa zvikuridzisa but ndakazviziva ku South Africa asi chandozvitora zvangu mainstruments zvakare zvekutoti vamwe vaimbi vanotombobva kuno kuduku Zimbabwe kuno vachienda kusouth vanotomboshandisa zvinhu izvozvo nababa vamuusha vari kukempton park vakandibatsira kurekota albhamu iroro rinonzi pasi pezuva vakabudisa mari dzavo dzemuwando vakabhadhara vakomana vakandiridzira makitari vakakwanisa kubhadhara zvemari dzekuti pataiita practice yese mari yesawo taigocha tunonaka tichiita mari yesawo yedu tisina kana mastress nababa vanyama yaro ari Bakersfield nderimwe bhosida zvakare nekuti panguva yelockdown paipa ndaishayiwa mari aindipa mari ndaishayiwa papa asingashandiki vainditumirawo mari ndichikwanisa kurarama mulockdown muyamuya ndikatanga kuita matama asi ndasikashandi ndaibatsirwa nababa wanyama yaro wawellington dumba murudo that's why ndati kudzoka kweshuga murudo naapirikedi vari kuuk ndo vandibatsira zvekuti ndirekodi albhamu randichada kuti mafans dzisangane navo patichaita lounge yedu kuhigland kwamudhara mashwede ndiri kubatsirwa nababa apirikedi vari kuuk albhamu iri nenziyo dzingani rine 6 mazita ematracks ari pavo ya panoti zvakaoma zvinhu mairozi pana kambeyambeya iripo ndakaimba na Chief Wenje vanovaziva ari shumba chiri shumba varipo zvakare takaita collab pa songo iyoyo inonzi kambeyambeya muchainzwa na mairozi uchandibaisa ngebanga iri kuuya zvakare na chichakadaro iripo futi dzimwe dzacho dzimwe dziripo i6 dziripo right pane mabend members enyu amakagadzira nawo mahits aya kudhara mahits akudhara aya vachiripo here pa this album kana kuti zvakazangana-zangana vatakaridzanawo kubva pamaalbhamu aya varipo vese varipo zvekutoti patinoita mashozi vamwe vacho tinenge tinawo vamwe vacho pamwe pacho vanenge vasipiwo zvavo asi murudo tinenge chingobatana john zanga tinaye ipo papo patakatorekodha iyo iri kuuya iyi ndiye aitoridzawo mabhesi tichibatsiranawo ndairidzawo futi nerimwe ukona mabhesi acho because ndinombobatabatawo nixon madzibaba gatsi ndiye wakatanga-tanga chaichai from mandarwen vanenge varipo edwin zandonda baba gidza mwana murehwa aripo zvakare achirova malidi vana vamurehwa sande sunboy varipo zvakare zvekutoti patinenge tiri pamudhara mashwede musi welonji vanenge varipo vakomana wese vana tafara masunungure bhazi rapinda musemende tinawo futi mushuga imomo arit pane kasonga anondinakidza asingamboita kana taka kuimba kakanoti juriana chimonatsotiudzai kuti zvakafamba sei kuzoti muzorove kasonga anonzi juriana aka juriana ndiani juriana ndezvemurudo munhu akandidisappointawo zvangu ndikapedzisira ndakuzotosekwa ngehama paipai asi zvechokwadi ndaimuda but wakazondisekesa ngehama murudo mudiwa wangu wakazondisekesa ngehama ngerimwe rezuva Right. Tichipedzisa nawi handitika. Munoda kuti kudii kune vachangotangawo zvemagitare. Varoda kusvikawo palevel ramuri kana kudarika. What's your message to them? Okay, ndinoti inini vari kuda kupinda nevachangopinda nevaroda kudarika. Ndinongoti ndinongodzorerawo kwamuri shingiso yangu yandakapiwa namukoma Alec Macheso. Panguva yandatangawo ndekuti varume vangave vari vanhukadzi
vana tete zvoda kuramba makashinga kwakuwa nepatience nekuti kune mundima umu kune vanhu vanoya vakawanda pamuri vachizama kuda kukuodzai moyo vachitaura zvisina basa vachikupedzai simba vachikushora shorai imimi rambai makango fokasana ne zvamunenge muchiita mwari vanopindira zvechokwadi mundima umu munorema mune makwidza mune materu mune makona mune makomba mune minzwa asi mukaramba makashinga munoona kuti tovatikawo mukuwanawo mafanzi akawanda wanda so kushinga chete shingiso ndo yandiri kuramba ndichikudza kuti mashozi pamwe pacho moigena kuita mashozi asingabhadhari mari dzingabudi zvakanaka asi izvozvo musazvitarisa rambai muchingoshingirira muchienda mberi nekubatana muzvikwata mumabhendu kuremekedzana kusashorana kuteererana kukudzana because it's a team panoda teamwork ndokuti zvinhu zvedu zvidi zviite zvakanaka kutandara kunge tichiita mhuri yezimbabwe tina mukoma Shuga Shuga vane mahitsi akanetsa ana Juliana ana Mairosi ana inoparira mari mabasa iko zvinezvi vadzoka zvakare vakamhenge vaendawo kunyika dzakawanda dzakasiyana siyana asi iko zvinezvi vadzoka kuti valonje rimwe album handeitese tinovasapota handitika tiro kuti musambo wedu wosungura musambo unozivikana munyika yedu yezimbabwe usimudzire urambe uchienderera mberi handitika zvichitika nausvika panapa karike kutanga usati wasubscribe aiwa ndekuyeuchidza gara wasubscribe uye zvakare nekunofollowawo masocial media handles amukoma Shuga Shuga garai mavapa munongotsvaga pepe pakanzi kudii ipopa pakanzi Taruvinga Manjokota Shuga Shuga mukatsvaga paFacebook munotoona paYouTube munotoona munongotsvaga kuti ndepapi munenge maungoonawo paringe paine kabhera kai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 ka
0778 305 3594 zamane janza ndakudziya nemusoro musakanga nokuti pane patoda kuitira lounge ka pamdara mashwede pa green apa manje vamwe vanga vachindirinza kuti saka pachadoda kulonjerwa apa pakatambanuka here tichawana here zvatinofarira zvatinoda ini ndopindurana nemafanzi manje ndoti aiwa haisi nyaya pamashwede vanopaziva vanopaziva paigleni panowanikwa zvino zvese zvinozipa vanoda kugocha mazondo gochi gochi iriti vanoda machikeni chikimashi yakakangwa yakanyatso yakaguguriwa yakagarirwa pasi yakabikwa zvemhando yepamusoro munoiona ipapo nepizza mashi ndinovaziva vamwe vanoda kuti vachinzwa mangoma vachirova pizza mashi inenge iriti netritsi mashi futi tapi tapi ndomushuga macho imomo vana vadiki naona mama vanoda zvotapira tapira kunyanisa nebia mashi zvese zvinenge zviri ipapo nefurniture mashi zvese munozviwana ipapo pamashikwedi musi wa9 December inenge iri Saturday chende chakaputika namba dzamanager 0773 205 403 panoitwa mozi nyagupo munhu iye muno munetsa munetsei chaizvo chaizvo kunyanya kune mapromoters mapromota tipewo mashow nekutipawo tunhu twedu mapromota budikirai sunungurai ndizvo zvoka hama dzinodikamwa tatenda nekunge munesu pachirongwa chino ende tichipawo kutenda kune vechibanda media vanga vakatibatirawo mushini chiti kwamuri handei tinosapota mukomana Shuga Shuga uyezve ngandei payoutube yake tinosubscribe uyezve titengewo maalbum akewo paanenge alaunchawo kuitira kuti music yedu yemuzimbabwe iendere mberi ndobva ndati kwamuri chisarai zvakanaka uyezve tosangana pamana video anotevera.